Muri yeZimbabwe, aiwa, after a long period of time, vanosonachamisa vazoya muzora nhasi zvanga zvakamirira vanhu vese ndobva vaya vachiti something massive is coming in Zimbabwe. Muri yeZimbabwe, aiwa, vazotaura pakunyarara kwanga wakaita. Muri yeZimbabwe isati tapinda munyaya iyi ndokuridza chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochona maupdates anokupa pano paZM News Live. Notoona kuti nhau inobuda mupepari Africa Beauty Wind ichinzi CHAMISA has finally spoken a long while after he dumped the contaminated CCC, a party he founded but was hijacked by ZANU-PF and headed to Tendai Biti through CHABVONDOKA. Saka muri yeZimbabwe, saka anouya achiti a lot of people ask who my advisor is. Yeah, not my advisor is the Holy Spirit. All this will come to an end. It's not about Nelson Chamisa, it's about the people of Zimbabwe. Something massive is coming. So anoendera vachiti, we also have it on good authority that SADC and their position that Zimbabwe elections fell short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic elections 2021 has not changed, and the SADC due processes are still coming. However, SADC remains and maintains their position that fresh elections in Zimbabwe under the current environment are now off the table, but their sanctions remain in force, which are: 1. SADC will not allow Zimbabwe to assume the SADC chairmanship on 17 August. And then 2, Zimbabwe remains excluded from SADC key missions until the illegitimacy in Harare is resolved. Sando zvikuya zvitagwa navanosonachamisa vachiupdata macitizens vanhu vaone masupporters avo kuti aiwa something massive is coming. Mwari vari kuona ende tiri kuzviobserva, pane zvatiri kugadzirisa. Saka muri yeZimbabwe musaluza hope. Saka muri yeZimbabwe ndomashoko anoitagwa navanosonachamisa. Saka ndokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Aiwa, wopinda mucomment section wotudza mafungiro ako noti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka muri yeZimbabwe tosangana vhidhiyo redu rinotevera.